Bible notice is never this long is interpreted. You know never to be sent kana kutuma. In other words, just have to be. Ili nakatuma na baba, but if never nakatuma ofu. Ukapota never nakatuma. Even wasanga na name, no kuzela futiko. Idada kumuma ika umura nakaona na just what you say. Just no bata yo to kutuma kumwe futi. Why? Because Guru is not out to end. Silom is not to Kutuma. You need no food about Baba. But Baba, what did you man? Never selfish. You never had a shoes. Who's the best I never to me. So I won't share the Uno is of Silom. Whatever to a second name, I got to one Baba. But I got to one Baba, I got to more food. Put that in institution. Somebody come to me while watching machines, you night, but I sleep. Yes. In a put one to win, I was waiting on the Bible. Chilipachena na baba ratu ruwa yakadzoka achiona zvinova kuti paangaina Jesu akaramba asingaoni. Jesu unaye muzhinji pane zvisiri kuvhurika. Zvanzi akaenda akanogeza akadzoka achiona zvona kuti paangaina Jesu zvese zvaitwa akaramba ine problem. Iya ina Jesu. Kusvika aenda kwanzi na Jesu enda. Kwari kunzi enda kwakaita sei? Inzizi inoti Silomi inoreva kuti kutumwa. So Jesu ari kuti ukaignora ndakatuma. Nenyuwo futi inomira newe ine problem. Madzika. Haino zvinamatira Mwari wangu munhu andakasangana. Mwari wacho anoti haugoni kudai kana wakavenga munhu.